muchero naAdhamu, because panyaya yemuchero ipapo panoramba paine Ziva zvinoitika panyaya yemuchero. Kune vamwe vanoti ivo hausi muchero chaiwo chaiwo wakadyiwa naAdhamu naEvha. Vanoti ivo mukutaura kwavo, nyoka yakauya, ndobva yaita upombwe naEvha. Vamwe vanoti hanzi, "Ah, yakaita nemukadzi wayo." Aiwa, pfungwa idzodzo nyarirai muchidzidzo chedu, mungandikanganisire vateereri. Mukanganisa vateereri. Aiwa, Bhaibheri rinenge ranyatsonyora, hatidi pfungwa dzakadaro mustudio. Aiwa, unotikanganisira vateereri, yopedzera kunzi muchero uyauya inyaya dzeupombwe. Vateereri, siyanai nepfungwa iyoyo. Kana makamboinzwa, haimo muBhaibheri. Hatifambei, fundisi.